pagore rekungangurwa, gore rekusungwa nekumhanya kuchaita vanhu vazhinji paZimbabwe. Pachapisa veduwe. Iko zvino zvitiri kutambira chimwe chiprofita. Ukaona nyaya yepolitics yeZimbabwe yapindirwa nemaprofits. I don't know kuti ndiani asarira now, because this one is the new prophet in the game, new prophet in the industry. Asandanyasonzwa zvangu the version of Makandiwa's prophecy in terms of this whole thing yegore rekungangurwa, but honestly takagara tataura kuti Passion Java akavhurira achinoteedza nawo magaya wakavhurira, but those guys tiri kuziziva kuti dissenting voices vanhu vekuti ivo pachavo vari kutochema vane kakudzvanywa kwavakaitwa neZANU-PF. Like Passion Java, when he came to Zimbabwe achinorwa gore regonzo achigadzira influence on social media, idea yake yangerei kuti nditsvagewo ndiwanawo chehuviri at the end of the day, kuda kuwanawo maprofits, even though tozoziva kuti akazinga kutaura zvakasiyana siyana. Pandakazodai nana boss Mike pane mari yangu yakazodai 300,000 this and that, maybe that was his investment, but ndiri kuti ndikaenda kuZimbabwe this huge amount of money ndichazobudawo something. I don't know kuti yanga iri pachi kana kuti yanga akatarisira kuti since angaienda, because he was the first guy to endorse, the first prophet to endorse Mnangagwa. Yachitaura kuti ava Mnangagwa vanozodai so vachazopinda chichichi, and he was the first guy as well achibuda achicriticize Chamisa siyana nazvo, hanzi Chamisa ana plan. He was the first guy kutaura zvakadaura achiti hanzi Chamisa anzi ane ropa rehuku anongodyiwa. He was the first guy also kutaura izvozvo, but zvese zvakazongoenda musango akubuda achiti gore rekungangurwa, gore rekusungwa kwavanhu, because zvinhu zvava zvachinja. Mike Chimombe kubva pakangosungwa, Java akatobva atoignora zvekuZimbabwe akati achatotambire, ukaona kutoya ameno zvanenge achiri kutofambirawo zvake, streets noise everything zvakabva zvadzima kuti saka iye akatoona kuti ZANU-PF pachayo haibhadhari kana kuti yatadza kumubhadhara. Ameno version yake yakazobuda nayo ipapo ndeipi. That's why akabuda achiti gore rino nderekungangurwa, saka akukanda maprophets ekumadokero chaiwo zviprofita zvinonzi hanzi ndo inonzi chiko ameno, kana kune veri masoya ameno ndiziti daifero kana kuti zvechichi zvezvo zvekungoti ikoko zvanotaura hanzi ndikangotaura ndiri muprofita zvinhu zvinongoitika. I don't know, is my declarations or whatever, but this is something that they have been promising to these guys, magananda iwaya magananda kunzi kwachangangurwa munhu. Magayo, the same guy, he was quite achizvitira zvinhu zvake. Number one, akatanga abviswa pamukana aida kuti president weZIFA pakatanga kutora nyaya dzema5 O levels zvakatadza kubuda, pakatanga kutora nyaya dzedegree rekuUNISA zvakatadza kubudirira mabudiriro acho wayo. The next thing akazongwerekana angosungwa ari kuprayer mountain achinamata. Ameno kuti nyaya yake yanga ari kusungirwa ipapo yanga yemhuri yechi, but akangwerekana angonzi pichu ndobva atosungwa. Saka akazongoti adzoka akuparidza ake amuchechi make zvikanzi ndiri kunzwa Mwari kunditi kose makangonyarara musiri kupindura, kwakanaka here zvamusingapindure. Ndopa akabva atotaura zvikanzi maiwi gore rino kuchamhanyiwa. That was Prophet Magaya's side of the story. Recently, kune new guy zvekare in the game, and tukuti I can't say kuti new guy because isusu tikanta kuti new guy tongoti chiko toti chani tuti can we safely say Razaro? I don't want to say things ndotanga ndiri kudisrespect my prophets, because one thing that I understand is kuti most of you guys munoenda kuma churches, so tofana kwadedza like my prophet ningi nemazita avo, like ndinoziva kuti kune vamwe vanombotsamwa nenyaya yacho kuti urudedzere ningi kuti prophet iwo, but kana vachiti zviti my prophets, they are the prophets, ndo variko kavacho handiti. So Ian Love akabudikira izvo, Dr. Ian Love, yeah, Dr. Prophet whatever, I don't andinyatsozva kuti ndodedza chiti chi, but I'm sure zvineka respect mbijana. Dr. Ian Love vakabuda vataura kuti zvoni ndiri kuona gore rine rimwe nyika kuchasungwa vanhu, ndiri kuona vanhu vemahigher ranks mapoliticians vakaiswa cheni mumaoko mumakumbo zvese, but handina kuziva kuti nyika ipi. Isusu takabva taziva zvedu the reason yekutoti vasabudise nyaya yestraight. Why? It is because vakapiwa mota ivo mudzimai wavo nemari zvekare yekuvaka chechi, vakapiwa mota nachivhayo. Saka maybe ndopa vakabva vaitese vakabva vangonostikira dhiri. Unoziva kuti unenge wakutanga uri compromised as a man of God, because vanhu vakava vanonyatsobatwa nazvo zvakanaka, not vanhu vekuchechi kwavo, vanhu vepasocial media. Kune vamweka makeyboard warriors vekuti vanoomberera munhu maoko, waramba mota ningi is a hero. Kana uchinge waramba mota ukangoibvumo unobva watangonzi wakadhakwa. Now
To cut the long story short, tiende pane prophecy of the day yatawira panapa yatoda tionesane. Dr. Obey Tichafa Mukanairi, popularly known as Orantic Melontic Oras, yes, Prophet Mukanairi, that guy anempiri yekuprofita, especially nyaya dzekufa kwevanhu. Ukanzwa akakudza kuti iwewe ndaona wafa for chokwadi kuti upedze kana wiki, kana kuti akakudza kuti wiki rinopera waenda, vazhinji vakaenda vachiprofitwa nemurume wavo, the likes of kune vaimbi vainzana aka vekusouth Africa, vazhinji list rakakura ravanhu vaingoprofita chiti ningi ndaona azofa, ningi ndaona adai, ndaona kwaitika tsaona yakadai, so zvichingoitika. He is back with another one. Ari kutaura kuti zvoni, this year let the crooked and corrupt fix their ways. The president will clamp down those in corruption. MuZimbabwe vanhu vari kunongedzerwa for corruption vakawandisa. If you guys still remember, inini I don't want handidi zvekurowa imbwa ndakaviga mupini, kana kurowa mupini ndine unongo mupini, kurowa imbwa nemupini unongo chisotoka ndoda mupini wakanyatsobatirira uya ukuthi unongo chinyatsoshaka zvichitenda zvakadaro. According to the dossier rakareleaswa richinzi rabva nekuna vice president Chiwenga, vanhu vakanzi vari corrupt ipapo, vakanzi vari kuita vari kunzi they must be arrested immediately. Zvigananda ndanani vanga varipo palist? There was Kudakwashe Tagwirei, Wikine Uchivayo, Delish Nguwaya, Scott Sakupkanya nevamwewo mheni kana varipo vari kuzoningirigina. So these guys andizive kuti vanonzi vari corrupt papi pacho, cause inini zvangu handisati ndakambovagarira pasi ndikaona kuti uyu ari kuita maimesi dzake dzakadai. So I don't want kuti ndingomenshena munhu kuti ningi uri mbavha handisina kana chekunongedzera. That's why tiri kupa mareference kuti according to ningi uyu ndiye akati zvakati. So takutarisa pa this prophecy avenu handizive. Ukanzwa wedre kuti corrupt unongofunga zvokufunga. But the funny thing now ipapa ndechekuti pari kunzi the president will clamp down those in corruption. But kana pari kunzi gore rekungangurwa, saka ndi president ada kusunga vanhu here kana kuti ndi president wacho ari kunzi ari part of kuzongangurwa kwacho, ndopakuti vhiringidza manje, ndopatoita kuti prophecy iyi itaka kuvhiringidza. But I don't know kuti zvichanyatsofamba sei. List rake rakati kure ari kuzoti Mbare drug lord falling, ameno ndiani kumbare drug lord, ameno ndevapiwo vekumbariwo. Limpopo artist resting under sketch details. Another famous Mzansi DJ will perish in a car crash. Right, Maskand legend who was rumored to eliminate others falling. Disturbing crash on N1. Leave a musician be driven. Zvimwe zveningiriki zvazvepajoza zvemuzanzi zvaari kunjidza ngotara. Inini njaenda tofambira panapa nderi padenga yacho. Hanzi this year let the crooked and corrupt fix their ways. The president will clamp down those in corruption. But pakanzi the crooked and corrupt whatever, guys, kana tisiri kukangana munhu ari pa list number 1 even for now asvika pakutodzikamba pakunyarara. Tungwarara akunongedzerwa nevanhu zvisingaiti. Tungwarara handizivi kuti nyaya yake yakanyatsotadzirana nevanhu vemuZANU-PF ingava nyatso yenyaya iye, but ari kutonongedzerwa kuti pachasungwa vamwe hatifungidzira kuti achasara, ende vamwe vari kutoti ndiye achatanga kuitwa munhu weexample. Amen. Kuti nyaya yacho inopera sei. Indangoti ndingoningirina papapa because tisati tanyanya kutaura zvimwe zvakawanda. Ndomamirira akaita chimwe chiprofita chiri kuprofitwa zvinhu zvichange zvichiitika gore rineri. Amen. Kuti toti kudini nyaya yemhuri yeZimbabwe. Ndangoti ndingopfuura nepanapa kuti tinge tichizivisana zvinenge zvichiitika. Kulian TV team DAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika uchawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information need brilliant.